Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatsirare 263 pano pachenge ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Tvapatora machidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani nyaya tinayoziva ranhasi inyaya inorwadza zvikuru. Macases eaccident noma cases atekeshera munyika ino yeZimbabwe. Zvopedzwa sei zvimwe zvachona zvauda kuti tishinge kunamata. Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi ndareceive news murodhi iyo along Seke Road ndokwaitikira chiitiko ichi mutownship imo munhu zikanwa nezita rekuti Guzha ikoko mutown inozikanwa nezita rekuti Guzha kuchitungwiza along Seke Road kana kuti zita rekuti Kwachikwana ndokwaitika chiitiko ichi. Imota 2 dzaita head on vanhu vakuvara zvakaipisisa vamhanyiswa kuchipatara ndo zvatareceive zvaizvezvi tichikoti get well soon kune vakuvara munopora nenyasha dzaMwari. Mapurisa ari kuzama kuongorora nekuita tsvakurudzo yekuti chingave chii chakonzeresa accident iyi. Mota idzo ndo dzaita accident murodhi yandiri kutaura nezvayo. Muri yeZimbabwe ndatisei munamato pese patinenge tichifamba rungava rwendo rupi vabereki ndatitangei taisa munamato tinamatire kwatiri kuenda ende madriver musadrive mota makadhakwa. Kana kuti wakadhakwa chimbopaka hako wozorora kuitira kuti wasoba wosimudzira nerwendo rwako. Kumanya handiko kusvika toti tinosvika chete. Next update inyaya iyo yaKimberly. Vakafollowa pathis YouTube channel ndakada kudzoka mumashure tinodyirana nguva ndisati ndaisa video. Saka vakafollowa pathis YouTube channel vari kuziva nezvenyaya yevideo randichakuisirai. Dakuona siyai muchiona video yapedza kuona video tazvaurafika comment section insaHatsirare ndafunga kukusiyai. Much love. Kimberly ndakatomurumurisa pamukaka ndichigara ndinaye. Ende vanhu vakawanda ungasingazivi kuti mwana hasi wanefa. Through nekuda kwekuti mai wacho nekutaura kwawaiita vanhu vopa vakatozoziva kuti mwana hasi wanefa. Asi Kimberly ndine rudo naye. Angakatondijaira kana even kuya kwaakaita kudzoka kwaakaita haana kumbondirasika mwana. Akasvika achitoziva kuti ndini gogo. Kusvika meyacho waparara ndinaye maoko mangu ndichimuchengeta semuzukuru wangu. Ko paakauya baba vacho muna January vachimutora pacho pavakauya vachimutora vakakukumbira vakasvikawo vakatsanangura kuti akutora mwana. Kutsanangura havana. Isusu tapamba chitowakwa apa slab takangoona motikari yauya mai Kimberly waita sei ndobva watoti ava ndovanonzi baba Kimberly kwete nefa haziri baba Kimberly. Ndikati ako ndizvo zvinoitwa here naibaba Kimberly. Mai Kimberly vachipinda mumba vaigara paimba iri panext up vachipinda mumba vachitora zvinhu zvemwana zvese vachiita sezvikanzi usataure nawo. Ndobva nefa akuenda achitoti jamani ndini chii ndaichengeta mwana tiudziye kuti zvikumbofamba sei. Nethrough ainga vachigara vachinetsana vaita vakanetsana upinza wenini mukati zvaita unge inini ndisiri kuda muroora kana kuti ndisingade mwana wake. Asi mwana munhu aigara zvakanaka. Ndofunga kana pakaenda angasina kana vangaranga naro mwana angabva mukutosiya mukaka angatonengwa atojaira futi ndichigara naye nini. Ndobva anzi ava ndovanonzi baba Kimberly usataure navo. Vakaya baba Kimberly nemukadzi wavo nemupurisa vakaenda ndichitoti naye ofisa ndo matorerwo here anoita vana munonosvikawo munogarawo pasi tanzwa kuti zvakati totsanangurirana kuti aho ndizvamanzwa manzwira maita. Ini ndakangokwanisa kupindura mashoko ndikati ko madi kubva mangoenda mese nababa Kimberly wacho kana muchionoti chichikurema. Ndobva ati handingaende ndine nhumbu yemwana wenyu ndozoiita sei. Ndikati aitsoke ndobva atongosara ndobva watoperekedza vakabva vatobuda nemotikari vakaenda. Mukadzi akazodzoka zveshe tikagara. Mukadzi akati nini hamuna chikafu saka vakabva ndipo pakazobvira nawe kuti vakabvutidzana foni. Ndakuti aya musabvutidzane foni. Nefa nari kudza achibvutidzana foni kudza achiti ndipe foni yako da kutengesa. Ndikati iwe musiya aite sei atengese foni.
ndakuenda kunobata apo ndasinganzwi zvakanaka musi wacho ndakatoswera ndakamira chikebheni changu chakaiswawo chaidzorerwa kuno ndakutorongedza zvinhu ndakatosiya zvinhu zvisina futi kupera kurongedzwa panze wabvutidzana foni ndopa ndakaenda ndakuda kuti ndinobata Rukudzo ndopa akandibata Kora achindizunza zvikanzi iwe amekimbari ukuitire chiso mama ukuzoti mama wasi kunzwa mushe mama wakurwara uko wazunzirei ndipo pakatora bhande nevha ndobva tanga kuita se kurova Rukudzo makumbo amurowa ndipo pakazonzi nevanhu vakawanda vakazara zvikanzi hapana aibate ndaingoabata kuti aiwa musadaro saroi chimukadzi ndipo pakazoya vanhu ndobva azoenda panext apa ndobva nadonha akati ndakuwara vanhu ndobva vamudza kuti anzi taura kumapurisa kuti vandikutsira ndobva tanogara kumapurisa 2 days takati tikatorwa nemaindira tikanoita 2 days tiri kumapurisa tikatozoenda kukoti mukoti nevha ndiyakatozongopinda mukoti vakapinda mukati vakataurwa nemapurisa ndobva tazopinda mukati mezvikanzi mimama hamusi kuita se hamusi kumira muboxi nekuti nhau dzatiri kuona inhau dzakawanda dziri kungotaura chimukadzi asi kuti dai ndasingamude panguva chiyo mapurisa akatoti mama muri munhu mukuru mukaite kuti mwana atsvage basa awane muchimari akawana mari wonosiya chi wombonomusiya kumba kwavo saka panguva chiyo zvinhu zvangu zvakangorema hapana kana chaimbobuda vana vakatombotambura asi hapana chandaijenini changa singatyi asi takangozvitambira zvakangodaro tikagara naye asi mazuva acho ayo vaitongofonerana nani naBakimbari pane meseji yandakangoona achiti Nigrini usaende unowithdraw nyaya kana achiti enda unowithdraw nyaya zvanzi usaende unowithdraw nyaya vasiye vaite sei ngawambonyura saka hazvinazosvika pakudaro mapurisa avo nemukoti vanhu vanoziva nyaya kuti mamiriro zvakaita nematsananguriro ataitawo ina nasina karabhu nemwana ene nasina kukarira kuti kana kuti vakawana mari dzavo ndovati ndipei ndaitofara kana paakauya murume wacho apa awana basa aenda uku vauya ndikatoti tengera mukadzi mapusha akanaka akatomutengera mapusha akanaka hembe dzake dzakanaka ndikatofara vakatondishedza kuno kumanheru ndikatoenda kumba kwavo akati mama sadza ndikati sadza handisi kuda nemuri wamabika handisi kuita sei handisi kutomborida sadza ndadya ndaguta udhara vakatondiratidza mama ndatengerwa izvi zvakati masketi mapushi murume akatenga trouser rake neuyu ndikati aya maita basa apa maita semagona angane mari yake yanga kakanda before asati auya $10 saka iko keshi yangu ndakakangana pini ndakaenda ndikanochinjisa pini iyamheno takaita usene foni ndobva yabloka pini ye ndobva ndadzokera futi ndobva yaramba ndobva ndazoenda futi kechitatu titese naMakimbari ndobva yaita ndobva ndazodzoka kunoku ndobva ndamuti achiya utore mari yako mufoni zvikanzi mama inini mari yechikafu ndanayo chikafu ndatenga saka iyi mari yamheno kana pane zvamuri kuda ndakatosiya akatotenga upfu nemafuta nematemba neMakimbari vakati mama iyi mari haisina basa iri mufoni menyu vakandipa $10 cash ndikatogara naye ndakatozoishandisa futi papanhamo dzake dzi asina kalabu yekuti muroora ngaandipe mari kana kuti mwanangu ngaandipe mari ndaigara nchivaudza kuti nini handikambire mari dzenyu asi kuti ndine ndichida kuti mugadzise upenyu hwenyu zvamakuwanawo mari mugadzirisewo zvinhu zvinoonekawo mukurarama kwenyu kana hapana chinoitwa nemwana chandisingaudze kuti dai apa madai anga achida kutakura mukadzi wake kuti aende naye kubasa ndikamuti uku kwamukuenda kuri imboreza kamari kako uite seutanga anobvisa ukanobvisa mari wozotakura mukadzi wako moita sei mune makuenda uchigadzisa nawe emba kubulawayo sezvo anga chinzi takura mhuri yako uite sei uye nayo saka yanga akutongoti anga auye tinozozviona muna December saka mazuva acho haana kuzoenderana nezvozvo
ameno matsanangurira zvanzvongoitwawo vanhu munomu handichatomboziva kuti vanenge vachindifungira mwoyo wei. Handina utsinya, handina noizi nemunhu, ndo magariro angu andinoita yayo. Kubva ndine murume wangu ena asina karabo nevanhu, ndaitochengeta vanhu vakawanda pamba, asina kana kuti zvenoise nevanhu kana zvekutaura nendisingade. Upenyu hwangu nendichida ngofamba ndichienda kumasowe ndichinonamata ndichinobatsirwawo chete ndichidzoka pamba. Zvimwe zvese zviri kutaurwa nevanhu muno mumashilenzi nenchimanzwa mashoko dzimwe nhamba dziriko kumapurisa vakatondiudza kuti nhingi naningi vari kuti zvakati zvikani mungwarire munzvimbo yamuri kugara makatewa nenyoka dzakakutarisai kudai so. Asi zvese izvo zvana basa nazvo, asi chanenda ndine shure yekuti ivo vari kutaura zvavari kutaura. Dai wanga uri wamo waimupupurirwa mune zvakanaka pamwe mweya wake vaiona kunozorora, nekuti ndaisununguriwa mwoyo wangu kuti so izvozvi so ndinotorwadziwa nekuti munhu aitoti nguva ino yauya kudhara panapa. Pamwe ndine nungo dzekubika ndosvika ndomuti bika chikafu chiripo bika tije pamwe chete. Pamwe aiuya kuti mama weku handi tiende kumba tinobika tonodya tiri kumba todaro. But nasingazve kuti vanhu zvimwe zvese izvo zvaiona izvozvo vanga vanetarisira kuti tirambe tichingopesana namakoti, asi zvanziri izvo zvanga zviri muprocess yekuti zvakazosvika mukuzoita nasina tarisiro nazvo.